Makadi muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi pachanel yenyu ye263 times nekupai nyaya dzinotyisa, dzinokatyamadza, pamwe pacho dzinofadza. Ini zita rangu ndinoitwa Tinotenda Munongo. Nhasi uno tiri kuno kubudiriro. Tauyawo kuna amai vari kuti vane chechi yavakapinda. Vapinda chechi kwemakore anoita iwo 16 kana kuti 16 muchirungu. Vakatanga kuzosangana zvinhu zvakasiyana siyana zvekuti bishop wechechi iyi vanoti ivo akange ava kuvatora achivaita mukadzi nekungoita zvinhu zvakasiyana siyana zvekuvashina mukati meupenyu hwavo. Saka nhasi uno tataura navo. Zvinzwirei zvizere pavhidhiyo rinotevera. Mama, mashiripiti ari kuitika muupenyu hwenyu akanyatsotanga sei? Mungatsanangura chii chakanyatsoitika kubva pakutanga? Ndingati 2003 ndikapinda muchechi mushure mekufirwa nevana. Saka ndapinda muchechi yandakapinda ndakainamata 2003 kusvika 2019 nangoti 16 years ndirimo muchechi imomo. Asi rakati rimwe zuva ndakuda kunobata munamato makuseni. Chechi ndedzemaapostoli kana kuti ndedzeapostoli. Okay. Asi kupinda kwandakaita muchechi umu handina kana chandakashora, ndaibatsirwa zvakanaka, tainamata zvakanaka. Musi ndakati ndakunobata munamato tonzwa voice. Maibatsirwa ndo muchechi. Kurwara kwevana kana kurwara kwako iwewe kana usiri kungonzwa zvakanaka unongoshingobatsirwawo muchechi. Wewe wakaita sechi? Kana mwana akarwara, mwana kana akarwara kana kuti pane zvimwe zvekuti mwana ari kurwara nemwe tsvina zvizvi. Ndakamboita dambudziko rekuti mwana wangu aingoita zvokugwina zvezvo kumhanya zvezvi zvokuti mwana arohwa nemamhepo. Izvozvo ndozvaakamboita. Ndobva ndatenda kwavari aiwa ndobva vandibatsira ndobva vaita sei ndobva zvangopera. Hazvina kumboita mazuva ndobva zvangopera vangoti mamhepo anekaita sei arohwa mwana. Saka ndadaro 2019 ndanzwa voice rataura munzeve zvikanzi uya kumba ndini bishop. Saka handina kunzwisisa kuti ichi chiri kuitika. Ndikati mweya mutsvene kuchii ndozvinoita here maprofita. Ndobva wadzokorora futi zvika ndati uya kumba ndini bishop pane zvandoda kukubatsira zvandaona. Asi kana wasvika usasvika uchimira panze, svika uchipinda mukati. Vaitaura ndini bishop ani kuti makangonzwa ari voice. Vanototaura nezita ravo. Ndasvika kuyekwe ndasvikawo vari kuzvishuwa. Voice iri mairinzwa dzaive nguva amainzwa voice dziri vane vechikorongo vasati vabuda. Ndaibata munamato wa6 nakusei. Saka ndakatozi mapuwa na bishop yo. Aiwa zvongomuka munhu uchizvinamatirawo zvako zve. Okay. Saka ndakazoti vana ndobva ndatovarovhesa kuchikoro vanditi uya nevana. Mwana mubva anditi ko muri kuona papi? Ndikati vari kutaura. Ndasvika kuyekwe ndakasvikawo vari kuzvishuwa sekutaura kwangu akatati uya ndiri kokumba. Ndasvika vari vakatogara navo vatungamiri. Usasvika uchimira panze, svika uchipinda mukati. Ndasvika ndichipinda mukati. Ndapinda mukati vaendoko vakati torai mai aumbude navo panze. Vadaro vamwe vatungamiri. Ranga zuva rekushandirwa kwevanhu. Ndikati kwani kuti budai namai avo panze asi ndo vari kundidaidza wani nevhoisi ravo nezita ravo. Ndobva ndabuda panze. Vati mbonomira uko vari kutaura neni munzeve. Ndobva ndadzoka futi ndobva ndanomira. Bva vanditi chidzoka bva vandita the same. Munzeve cheto masingataura nawo zvede. Navanga vasingandipe mukana. Ndangoti tikafesa naso ubva vanditi dzokera. Munzeve. Saka asi pamakasvika makavatarisira maziso. Takatotarisana. Chii chakaitika? Vakaita sei reaction yavo vakaita sei? Hapana zvangu. Kunongozviziva hapana zvandakamboona. Asi kandasvika kudaro ndobva tadzoka kunokumba. Ndadzoka kunokumba mwana ndobva mama ina handisi kunzwisisa ichi chiri kumboitika. Ndikati ndozvavari kuita. Saka zvira kuti musuwi pamakaenda hamuna kuzonge hamuna kukwanisa kuzobatsira. Handina kukwanisa kutaura navo. Ndakabva ndadzoka. Asi izwi rakaramba here richitaura kuti unanhasi kusvika izvozvo. aitaura musiwo. Okay. Kubva umusiwo uyu nanhasi izwi ringotaura. Kubva musiwo. Saka ndasvika kunokumba. Uyu ndobva akati mama ndichikusiya muchinoraramika mubedroom. Ndakutya. Ndogara nevana munini wangu. Imi munorara pamubhedha. Ndorara hangu pasi.
ndobva tapinda mumba mimi ndobva arara pasi. Saka arara pasi ndobva azoti kuseni zvikanzi mukunzwa here zviri kuitika pamuri kana makarara. Ndikati handina chandiri kunzwa. Zvikanzi nhasi muzviteerere. Ndazoti amangwana acho ndarara ndateerera. Handakurara. Ndaiona mafesi, ndiri munhu ndaishandiswa zvezvi navanhu vakasiyana siyana kuitira mukadzi. Fesi yavo, fesi yevamwe vatungamiri. Vainyatsoita sei vatungamira? Mungataura kuri kuhopiko kumaonera amai? Zvezvi kungoti munhu anenge achikushandisa kuita mukadzi zvezvi. Vaitorara nemi? Vachiti uri kuita here mudokodo wako? Zvazinge vachitotaura zvezvo kuti unongochanzwa chidi. Vachitaura. Vachitorara nemi vachitaura. Vaichinjana tichainyatsoita kuti vaiuya mazuva akasiyana. Aiwa, vaichinjana iyoyo kusvika kunze kuedza. Makarara? Ndakarara. Zvokuti inini nguvayo handina musi wacho niwo handina kutokotsera kusvika kunze kwakachena. Chona mafesi, uri kuita here? Zvazenge zvakaita sei? Vari kukurukura pai? Ivo vacho ndovangu vari pamberi. Kuita here mubobo wako? Hai, nhingi ngaamboita. Nhingi ngaambodai. Nhingi ngaambodai. Kwazoti kwaedza. Saka muri kuti mimi mama akasvinura, because mati hamuna kuzokukotsera musi. Handina kukotsera. Mama akasvinura, asi izvi ndiro ramainzwa kuti kuita here. Zvezvo kuti pamunobata unoita sekuti wakabatirwa nehope kure zvezvi hauna kukotsera zvezvi. But unge wakabatirwa nehope but ndingati kure kana kuti padhuze. Uchinzwa izwi asi varume vachirani. Visions uchitozvinzwa kuti pane zviri kuitika. Saka ndadaro kunze ndobva kwaedza. Hapana kumira. Uyu ndobva ati mama mazvinzwa here pandati. Saka nguva yakazoita sekuti ranga ragurupu revanhu vemuchechi. Ndingangoti ndikati vemuchechi vepanzvimbo pandainamata nevamwe vanhu vemuchechi. Vamwe vakusaidhi kwangu, vamwe vakusaidhi kwavo. Saka ndopa vakanditi chandiri kuda kwauri iwewe. Chandinoda kukuti ndirare newe. Ndokuitira weti. Ndokusvipira mati. Ndobva ndakupfura nepfuti ndobva ndakuuraya. Nguva ina ndichiri kupindura. Ndobva ndakavati inini mhosva yangu nemi ndiyei. Izwi chete raingotaura. Ipapo tatakupindurana. Saka ndikapindurana nawo vanobva kuti mama muri kutaura nani. Ndandati mhosva yangu nemi mimi yandakaita inini ndiyei. Ndoti hamuna mhosva. Muri kunditambudzira. Zvikanzi alright kana usiri kuda izvi rara nemwana wako mukomana ari form 3. Ndikati pane zvese zvamuri kutaura ndina chandinokwanisa kuita. Saka vamwe vanhu vakange vari kusaidhi kwangu, vamwe vari kusaidhi kwangu kwabhishop. Saka makapuwa sarudzo mbiri sekuti mimi kuti zvinhu zvenyu zvinge zvichiita. Either imwe sarudzo ndeyekuti mainge muchirara nabhishop vozokuurayai kana kuti munge muchirara nemwana wenyu ari form 3. Ndizvo sarudzo dzamakapuwa. Ndizvo zvavaiti unofanirwa kuita izvozvo. Iye kurara nemwana wenyu ari form 3 mainge musingazofi handi. Handizivi kuti vaida kuita sei. Saka inini ndakangoti pane zvese zvamataura chi nini handikwanisi. Saka tagara kudaro. Ndakaita nguva yekuti ndakarara mumba. Zvezvo zvekuti unenge wakubatwa nehope zvezvi. Tinchiona nyoka chiva chakakura zvepamubhedha. Maona nyoka? Zvekunyatsoonekawo zvekuhope. Kwete zvekuona vision zvezvi. Totoona kuti nyoka iyi. But irikuita sekuti irikuita kundinanzva 2019. Kuita sekuti iri kundinanzva. Kana ndakapfeka sketi seninomuka yechidomo. Ndakapfeka futi imwe nguva yendakapera kuonda. Saka ndobva ndanzi nevamwe baba vanganga vari muchechi weimomo. Vaingoti ndikubatsirei. Vavanditimisa mubhedha urare pasi. Ndamisa mubhedha. Saka pamaisangana nedambudziko iri kuchechi kumairamba muchingoenda chete. Ndandisaida. Handina ndisiri kuenda nokuti ndakatinge ndiri murwere ndiri pano pamba. Ndobva vanditimisa mubhedha murare pasi nevanhu. Ndamisa mubhedha ndobva ndakaita 9 months ndichirara pasi. Akusvika zvenyoka zvakaita sei zvakapera. Plus nguva iyo futi ndiri pamubhedha yaita sekuti pane imwe inenge ichindimonerera muchiropa tukabata manje unounoona. Saka kuti iri kufamba zviro zvichidai chimonera muchiropa. Kabata makararika kuti makamuka.
wakunorara warara ndingati warara pamubhedha saka mawaita semuri kurota ndinzwa nyoka ichikumonerera unenge uchatongorara kwete kutorota uchatongorara tonzwa iri kudai panze muchiuno muchiuno ndoti ukabata hauoni pasinonzwa kafunga kuti pane chinhu chiri kuita sei chiri kundifamba ivo nyoka iyi yaimonerera usiku hwese kana kuti yaingoti pamainorara panoenda kurara then kana mabatwa nehope zvopera handizombozoti chete zvikanzi kwakuidza noti mavhoisi anenge achitaura nzeve anenge akaita sei akawanda vanenge vachingotaura zvevanhu vari kuita zvinhu zvavo zvevana zveunge vana kutamba bhora zvezvi zvazodai saka nguva yebaba vanditira munamato ndobva zvapera saka ndevemuchechimo saka nguva iyoyo ndovabvunza kuti inini ivo vanoti pavakandidaidza kuti nevana kuti ibva pamba uya uko vanoti ndakanga isina nyaya nini asi vane mwana wemuchechi wavakanga vatuma kuti atore mapenzi angu pawaya ndo zvavaida kuti inini vana tikabva tese panapa pasamapenzi mundoiva bhurugwa remukati saka vaitira kuti inini nevana tikabva tese panopamba munhu wavatumanisa rachitachi zvaanoda panopamba saka ndakatomashaya zveshu ivo akatotaura kuti rakadai andi 2 mumwe akadai rimwe rakadai rimwe rakadai vava kubatsira ndo vaikuudza ivo kwete kuti ivo ndo vaikuudza kuti pachene rika kuti munzeve washaya manhingi ako mapenzi ako 2 ndindadi ndatuma nhingi akatorichi mapenzi ako mairi pawaya zvechokwadi ndakatomashaya kusvika nanhasi ndakumawaya tagara vari kungoita noisi dzavo idzodzo pamwe vaindipisa musoro ivo zvekuti ndikada kuimba kana kutaura ndonzwa tsinga dzemusoro dzakuti vachipisa zvishuwa ine mhosva yangu pakutanga ndaipindura kana kutotuka ndainototi vachitaura zvezvika ini chivanzwa mutsini ndotomira panze apa ndobva ndaita sei ndobva ndapindura zvezvo kutotuka zvekudaidzira zvezvo saka vanhu muno muraini wangu wakunditi dziri kuita sei dziri kutara saka ndobva ndanzi namadzibaba ivavo pawanditi nyararai musavapindura timboita munamato saka takavakaramba chita munamato bva vazonditi inini ndicharamba ndakamira nemi plus ndiri mwana ofutomuchi hazvichaita ndirambe ndakamira nemi tsvagai kumwe kwamunoita sei kwamunobatsirwa ndakundikana saka ivo havana kumira manje usiku ukafuga gumbezi so kuti unenge wakafuga gumbezi is either mugumbezi imomo chando chaunonzwa chero ukafuga ari 10 achipera ukada kuri kana ukarifuga mugumbezi imomo munomuchoda mweya wechina tsvina chaichaiyo munhu mweya wechina tsvina inoitwa nemunhu ndoyo yaunenge uchitonzwa saka kutongofuga udai wafuga udai sowoburitsa musoro kunze kuitira tsvina yemugumbezi iyi kuti unenge uchingoinzwa saka varamba vachiti kana kuisa chando panyama yako chaichaiyo kuisa chando chekuti kana ukapfeka juzi hazvibatsiri chinenge chichibva muganda chemuche saka vakaramba vachindishungurudza 2020 kwakune covid saka kwakusina kushechi kwawaimboti ndotsvaga munhu anondibatsira kana kuita sei ndobva ndazoenda kuna atete vangu hanzvadzi yababa ndobva ndavaudza dambudziko rangu ndikati atete bva vandita amainini ndobva ndavati atete ndandiri kukumbira kuti mundiperekedze kumba kwavo tinotaura navo kuti ndinzwe kuti mhosva yangu nemi zvazvapajekerere manje zvisina zvokuti kutaura namunzeve mamada kuenda kunovaona shungu dzangu dzadzauda kuenda kunovaona ndikati atete handi naatete mainini zvinoita here ndikati handi hanzi ndoni zvichiita ngatsvagai pamunoita sei pamunobatsirwa ndikati atete ndiri kurwadziwa zvavari kundiita nzaiwa zvatitsvage pamunobatsirwa ndobva ndaenda 20 ndokuna ndikazoenda 2021 vandidirekti wokuti ubudire kuti kwandaimboenda kwavaimbonoshandirwa vevatete
wanditi aimboenda yapo nomwe 2021 iyeye ndobva ndatenduka kuchechi kuya zvinopera chechi kuya zvina kupera zvinhu zviri kutenda mberi vaingoramba vachirara nemi vachitaura nemi aiwa vanenge vako izvo zvazvapfuura izvo kana zvinyoka zvese zvazvapera amakaitanga kuenda kuchechi aiwa pandakatanga kuenda kuchechi zvese izvo zvakaitwa ndichiri pana ndichiri ndisanda kuenda kuchechi zvenyoka kupera kwazvezvo zvakapera ndisanda kuenda kuchechi saka ndakuchechi kuye zvakatoita wese ndaiti ndikasheka so kana izvozvizvi vakada kundisheka ndoita kunge mbatya iri pawai asi munokunzwa ndikupindwa nechando kana ndikutonhorwa asi handina chekuita se munoziva sei kuti ndiwe vari kusheka ndiri kutotaura chero izvo zvautaura neni muripo vari kuti chiizvo ndinzwa kuti vari kuti hanzi muri vana adiki handanyaya nemi ndirirai mberi muchitaura saka vakada kundisheka chishweva ndaona kuti apa pana zvokuita sei zvokuchinja chechi kumba ndasiya ndobva ndauya ndaenda kune imwe chechi kwandakuenda saka ndopa vakazonditi madzimai nyaya yenyu yarebesai yanenguva saka ndikaramba ndakakuchengetai ndokuuraisai nai nababa katasai mune zvavari kukuitai munhu ari kushungurudza wakada kukudhonza chibereko noita sekuti uri munhu ada kuenda kureba nopfugama pakuchema kuridza miri nguva dzangu zhinji vanenge vachidhonza sei unotochinzwa chidhonzo neruoko aiwa kunzwa kuti chiri kudhonzerwa pasi ivo vanenge vachiti ndiri kuchivhura vanoti ndachivhura sekuti uri munhu wada kusununguka zvezvi zvokuti pain yaunonzwa labor pain ivo vanobva kuti ndachivhura ndachishamisa sireki saka pain yaunonzwa nguva iyo inenge richi reason vanenge vachitira ndeyechii hapana nda kukurwadzisa ndakatadzirwa namwari ivo ndo vakatadzirwa namwari rini ndakatadzirwa namwari saka inini mhosva yenyu ndeyechi inini mwari handikwanisi kuvabata saka inini hasha dzangu dzandinadzo ndoda kudzipedzera kwauri asi dai ndaikwanisa kubata mwari ndaikwanisa kupedzera zvavanoitaura munzeve dzenyu zvavanenge vachitaura plus pamwe kana vada kutotuka vanenge vachitotuka totuka mwari wacho zvitaura zvisina kana nebasa rese vanenge vachituka vanenge vachiti chii vanenge vachituka munzeve dzenyu vanenge vachinyatsoti chii munzeve dzenyu vachitaura kuti mariya uri ure jesu hauna mutupo uri mwana wemasanganiswa pamwe pacho vanenge vachitoti unei vakavakirwa imba yechechi neingrikini vakavakirwa imba nechechi saka vanenge vakubvunza kuti naiwe jesu wakambogara muupstairs wakambodyira muupstairs wakamborarawo muupstairs ini ndodyira muupstairs ndorara muupstairs ndoendera kutoilete muupstairs bhutsu dzandinofamba nadzo dzine zita mota yandofamba nayo ino mutupo iwoni asaka vanhu munhu anotuka kutuka cheko zvoti vanogona kuita nguva ukanova kushungurudza sireki ubva watanga kutuka kuti ndakakudza kudhara kuti handichambokunamata ende handina kana basa newe mari yandiri kutoshandisa panapa imari yevana vechechi ndo mari yandakanorombesa ndo mari yandiri kudya yevana vako vanenge vachiti vana vako vashona vana vambopera vataura kuti vakanoromba kupi munzeve dzenyu pamwe pacho vakati ndakaenda kwamutare ndozvavakataura pamwe pacho vakanditi ndakaenda kuguruve ndozvavaitaura vairomberei kuda kuti vanhu vawande muchechi rikati kurombera simba chaio aiwa matauriro inyaya yekuti inini hangu chandakaona inyaya yekuti pakutumwa ndofunga kwavakaitwa semaonero angu saka pakutumwa ndofunga kwavakaitwa unenge une zvawakanzi zvauite handiti saka ivo vakanokanganisa chi zvinhu zvavainzi chi haufanirwa kuita saka kana iri ngirozi inobva yaita sei yobva yatama hausisina chi mweya unobva wasuduruka kana pamwe kana ndakaona sekuti pamwe kana mumatare anenge achi mashoma unongosisa wani zvawaita sei zvawaipiwa kare saka izvozvo ndokaona sekuti ndo zvinenge zvaakurwadza kuti zita rangu riye rambe ngeri pamusoro rakuita sei
rakudzikira. Saka ndinotsvaga zviende pamusoro. Imomo kunotsvaga imomo unobva wasangana futi nezvimwewo. Kune vamwe vaimbouyawo here kuzobatsirana baba pamakatanga kupinda chechi pamunotozivawo imi kuti uyu akauya akabatsira. Vanewo mazita makuru vakamboenda kuchechi semunhu wamati munhu aibatsira iye mutsanhu akawanda. Vane mazita makuru. Munhu kamuchiti mazita makuru akaita sei? Hatungore vanhu vanongozikanwa ne vanhu vakawanda munyika. Kuti mukakatosvika mutoziva kuti uyu ndinhingu auya abatsira. Isusu ndezvokuti pamwe kana vachizosaruwo vachibatsirwa isi tisipo. Zviro zvokuti ukangangwa dambudziko kana ukangwa unochinja usiri kunzwisisa zviri kuitika pauri waita sese waitongoenda ungoti baba ndasangana nezvakati ubva vakubatsira. Zvekutotiwo vaitotiro vanhu munamato vachitoti pamberi apo ndazoona munamato vaikupei matombo ekushandisa. Ungonzi kugeza nokumwe. Ndazoona waita chiremba, ndazoona waita injiniya, ndazoona utotedzero zvavanenge vachitaura zvechokwadi zvaidi zvinhu zvaitosadzikisika. Saka mimi kuchechi kuma makamboendeswa nani kuti muzenge makunamata chechi muna 2003? Ndakaendeswa nemuzukuru wemurume wangu. Ndiye akandiendesa akati ambuya imbouya iyo nemhuri yake ndo yavaitonamata vese nemurume wangu. Varipi izvozvo? Vari vanogara muno ku5 uko. Vachiri kupinda here muchechi? Vakasiya. Nechikonzero chei havana kumbotaura? Ndo vakatotanga kuda. Makambovaudza here kuti ndo zvandakusangana nazvo kuchechi yamakandiendesa? Hatisi kunyapa, hapana communication yakanyatsoita mushe. Pa 16 years idzidzi dzamati makanamata kusvika muna 2019, kubva muna 2019 kusvika pari zvino muna 2024 zvakamira sei zvinhu zvamuri kusangana nazvo? Pane kuchinja here kuri kuitika padambudziko renyu iri? Makambofambawo mukaenda mukaita sei? Vari kundishungurudza nokuti ivo kana vachitaura vari kuti inini handizi mhepo, handizi dhimoni, handizi ngozi, ndotori munhu ari live. Chimushini changu chandinacho vari kuti chinenge chilaptop here kana kuti chiameno chavainacho. Vari kuti ndakatochitora kuNigeria zvokuti chinhu chokuti ndo maitiro angu maonero angu chinhu chavanenge vachitobara zvokuti izvozvi izvi kana kuti mukauya izvozvi mukaenda vanenge vachimunza kuti saka chabatsira chii chachinja ndabva here. Saka vanondipisa pasi petsoka. Ndakona last time pane vakafona anzi Chronicle. Pane musikadzi akafona ndobva nditi ndoda kuziva pavanogara chichi zvinoshandisa ndani madetails nekuti vari kugara papi nokuti pavaimbogara vakatama. Handina kurara. Vakati saka chachinja chii? Vaita sei? Vanenge vachindipisa makumbo zvondotozitora pasi petsoka nekundikupisa hiti yeye yekuti sekuti ngati wakaiswa chinhu ngati kana blower riye inoblowiswa musoro riri zvokuti unenge uchinzwa hiti ichienda panzvimbo usiku wese kana zvinenguva yazvo usiku wese kana munoidzirwa kuzvekurara nemi mazuva ano achiri aiwa zvekurara neni izvo mazuva apfuura vaita chiro nchifamba masikati. Mainzwa sei kuti munhu ararani chii chaita kuti unotozvinzwa kuti pane zviri kuitika pandiri? Unotozvinzwa kuti pane zviri kutoitika pandiri ende vachitotaura kuti ndini munzeve dzenyu? Vanenge vachitotaura kuti ndini tiri kudai. Saka kana pavanenge vachikupisa ipapo vanenge vachitotaura hauna dambudziko patika apa ndiri zvatonoma ndozvavanenge vachitoita pisa pasi petsoka zvoto. Asiwo makamboenda here kuna nachiremba kumbononzwawo kuti kana fana vana chiremba vanotarisa kuti pfungwa dzemunhu dzakamira sei? Makamboenda here kunorapwa kuna nachiremba? Makamboenda? Handina, ndakaenda kuclinic last time patikaenda kuvacuum chinotaswa muromo yechibereko pai ndobva ndakutaura nanesi wandaitaura naye kati ndine dambudziko rakadai
ndichimutaurira zvekudhonzwa chibereko. ndaimutaurira zvekuitika pandiri. Okay. But bishop vari kutaura kuti sematsanangura andiri kuita andiri kungokuita vakanditi kana iri Satanizimu makaijoina hawo nokuti Satanizimu imi makaijoina hawo makapiwa ringi here Janaida ndinesi vachoni vaindikanza vandati handina kupiwa ringi asi tombozva ndakapinda sei pandiri ndakaipindira kuchechi ndokutaura kwazvisanangura kwavo vanoita navo zvokuti izvi zvemunhu zvezvi zvatinobata zvezvi vakadaiso handina vakazvidhonza tumabhura handiti kadaiso unobata kabhura muna kabhura kanenge karo handina vakadhonza akadhonza hakusisina hakuna akadhonza zvokuti last time vakatomboita zvezvo kuti vaikadhonza vachikadzosa vachikadhonza vachikadzosa saka ndakabva ndanotsemuka kumusoro saka ndakangofungidzira kuti chi madziwa ari kuita sei ari kuburana kuti pamakaenda muchida kuno kuclinic maendera pakaita clinic mainge muchina kida notariswa yamati yechibereko hamuna kuzomboenda here kuchipatara chaipo kuti munotaurawo kuti ndiri kusaka ndambudziko rakati rakati handina kumboenda handina kuchipatara handina kumboenda nokuti manesi vakatongondito ndichitsanangurawo navo dambudziko randisangana vakandita isusu hatina mabatsiro atinokuitai mungatotsvagawo vamwe vanhu vanoita sei vangakubatsirei madzibaba vane pamaipinda chechi vane chimwe chinhu chavakambokupaiwo here chekuti kana zvakaita sezvekuti kana vanokupai kana zvimidzi kana chavaikupai chi chekuti vangopai matombo chete kuti munamato sei munamato inongoshandiswa kumasowei unonzi shandisei munamatoi handina kana kuti ipapa ndizive kuti vakandijoinhisa sei ndizive kuti zvakafamba sei ukama hwenyu hwakamira sei muchipinda muchechi namadzibaba ukama hwenyu hwekuva pedyo napedyo nasimbori pedyo napedyo zvokuti tongoriwo vanhu vechechi unotenge muri kuwa kune vatungamiri kumberi imi munotenge muri kumashurewo imi mese muchifunga kuti mune zvamakajoiniswa namadzibaba kufunga kuti panonge paine kwakakujoinisai kana kupinzai mune zvimwe zvinhu ndonotaura kasita ravo vanotaura voisi ravo zita ravo vanotaura musi wacho vakatotanga vakanditi kanhu kachonikako kana kachivhurwa kanofunga kane password unototi 69312 ubva wataura zita rechechi mazuva vakatanga kavaimboita vachikavhara kachivhurwa saka vaiti saka inini ndaida kunzwa kuti ichokwadi here zvinhu zviri kuitika mandiri saka ndaibva ndakatawo password iyo yacho nevakandudza 3912 ndobva ndataura zita rechechi obva katotanga kutaura chi nzeve dzangu kaikako vanoti kanzi kabluetooth ivanoti we communicate through kanonzi kabluetooth apa mamuchiri kutopinda mchechi chiri zvakanaka pamaitaura makodza zvazvisati zvakanaka ndopa zvakatanga pamaitaura kodhi vaiti mutaure vaitaura munzeve dzenyu vaitaura munzeve dzangu imi maiitirei kodhi muchiziva kuti zvinozokukuwadzisai aiyo ndandagara ndatomo kumungirikini ivo vaiti mazuva avakatanga vaitanga vachiti makuseni vanotaura handiti mazodu manheri voya wadi votaura obva wati vakatonditi sori mwana wangu nda kujoinisa Satanizimu vakatokuudzai munzeve dzenyu sori mwana wangu nda kujoinisa Satanizimu ndinini saka munoziva zvinoita vanhu vanenge vane mari dzavo vanhu vanenge vane zvinhu zvavo anoona kuti iwewe 1 uri chirikadzi nemwana 1 vakamboendawo here kuchechi kubaba vachiri vapenyu maimboenda navo saka dambudziko here makatanga kusangana naro baba vasisipo vaparana vakatozi ndikutsvaga chirikadzi mati vakataura munzeve dzenyu kuti vatsvaga chirikadzi hanzi kutsvaga chirikadzi yekushandisa kwete kuti vakataura vanototaura izvo zvanoida vakutokomunicata vanenge vachitotaurawo zvezvodai zvanenge vachitotaurawo nei saka vanototsvaga chirikadzi yekuita zvandinoda nayo ndoziva kuti hauna chaunondiita hauna kwaunondimhangarira kana wakanomhan'ara kana ukanzi koti une mari here kana ukanzi une $20 kana $50 mumba mako yawakatarisa kuti ndo mari yako ingainza neni mari yangu here kupi kwaunoenda unoloya here raunokwanisa kunotsvaka saka ndoimwe advantage saka kuno vamwe vanhu here vesangano
vesangano vanombotaura kuti vakasangana nezvamuri kutaura izvo. Makamukana runyere kupouro makaungunzwa? Handina izvonizvo. Hamuna zvamati manzwa? Handina zvandati ndanzwa nokuti ndini ndangu ndikamuzwa munhu kana uri mudambudziko ka unenge wangochi une makore mangani? 53 years, 16 years muchipinda muchecho. Okay. Mashoko amunoda kutaurawo kumhuri yeZimbabwe, munotaura zita renyu, munotaura nhamba dzenyu, kana paine vanenge vachida kuzokubatsirai dambudziko ramusangana naro, muchitaurawo mashoko enyu ekupedzisira kune mhuri yeZimbabwe, kuna vanogona kunge vachikwanisa kunge vachizokubatsirai. Haini, kumhuri yeZimbabwe ndinongoti munhu asi munhu wokuvimba naye, asi munhu wokuvimba naye, kana kuri kuti tiri kunamata zviye ndezvekuti vanhu tiri kunamata Mwari. Vaive vanotitungamirirawo vaive vanotori vanhu vanotoedzwa, munhu anosikwa ane mufananidzo waMwari asi asiri Mwari iye chaiye. Munhu asi wokuvimba naye, ndozvandoda kutaura. Nhamba dzangu 0772 451 652. Ndongokumbira kuti 0772 451 652. Saka ndongokumbira kumhuri yeZimbabwe kuti ndinamatirei, ndibatsireiwo kunamata. Hanzi dzimwe nguva mutoro wacho unorema. 263 times yakaedzawo kubata bhishopu ava vari kupomedzerwa mhosva yekuti ndio vari kushinha mai ava asi nharembozha yavo yakanga isiri kudayirwa. Ndakamirira 263 times muHarare. Ndini Tinotenda Munongo.